Oh. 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 Hey. Oh. Iwa. Karamushi. Anashinesa mugarire makumbo. Ibo. Karana. Nda nachokera kuti. Tachoka kuona. Wava kupana. Wava kumasowe. Futsira. Achoka kuti? Taka umazowe kujumbo. Jumbo. Jumbo mine. Jumbo mine. Mazowe kujumbo mine. Kama. Vuto yani iri pati. Anza dambudziko renyu riri papi? Dambudziko rangu rakamira so. Inini ndine maini yangu. Ndina maini yangu. Ndakachera pane nguwa ndichichera pandaishanda pese pana zvisvinhu zvanyatse kuwanika. Saka ndakazoisa. Wewe Anzimi. Ndio kwa Mutare. Ndotenda. Anzi nawaka Mutare uja. Amutsiwa. Ojo amene. Nadziwa. Namusindikira. Anzi masikano nasekuru vakukuzivai. Ndotenda. Ndimo kwa Mutare. Ndotenda. Udamba wera kai. Anzi makambouya. Ndotenda. Chwali. Ndinamene wadabwera. Je vuto. Uvuto yako iri basi. Anzi dambudziko renyu riri papi? Dambudziko rangu sekuru ndotenda. Kaya vakandiitira zvinhu zvangu zvakafamba zveshuwa. Ushamwari yangu pendakanayo papai yakandiudza kuti hande kwasekuru sinaro. Kari kuti kafupi kacho. Anzi ari kapfupi wamakaona. Nhasi handina kuya naye. Ndamusiya sezvo ndakuziya nzira. Atari kubokwera naye. Adziwa njira. Ndakuziya nzira kuya ndosaka ndauya kuno. Dambudziko rangu zvamakandipandira ndio chokwadi. Aiwa ndaishora panguva yekutanga musi ndakauya kuno. Ndanga ndisingazivi kuti zvinoshandiswa kuti ndanzwa mutorwa mari nevamwe vanhu vachingondiitira zvinhu izvi. Saka kapfupi musi yakanditi handi tinobve. Uyu ndindani wako? Uyu ndisavhiro wangu. Uyu umnangu. Uyu mumwe mushandi wangu. Tatoshanda tese pamaini yangu. Saka ndopendo ndinyatse kunondedzera kuti mwese musoro chii chaitika. Atafuna fotokosa kuti uyu arechitane pamaini yaumene. Anzi taurai chinzwe. Zvamakandiudza sekuru zviya ndo zvandakasvika ndikanoita nemwazvo. Makandiudza pai ndakatoshora pamakanditi tsvaga shuga, utsvaga machanzi, utsvaga ivhu remurwizi nezai reubechibhoi. Zvimarundedzere makandiita mukatonosvika unopwanyira patsinga yemumaini. For sure ndakasvika nesvozvo ndikakaisa izvozvo. Pandakapwanyira mushure mazuva mairi ndakatange kuona change. Ndatange kuona zvishoma ndatotanga kutofara. Zvadaro zvindakazoona dombo ranga riripo rati simbei. Ndandorega nditsvage mabrasta. Pandakanditsvage mabrasta ndopananoti kuna bhuru wangu ndachamwa ndikatsvaga mabrasta tiri basa rerebere. Ndatsvaga mabrasta akatora bhuru wake uyu. Ndi brasta. Anoita zvebrasta. Ina handimuzivi ndoziva nouyu.
ndatora mabrasta aya akomana wakashanda washanda pinda pasi wachibrasta takata 3 days zora chi4 akomana wakapinda pasi wakarowa varowa mukomana uyu akapinda pasi achibrasta ana kugara kwenguva yakareba ndobva abuda abva anditi pasi paita mvura yakuti tarotsinga mvura saka tode kutsvake pambu panesti ndakachimhanya imi ndimuzive saizi pambu muri kuda ndobva manya panesti nepe ndinoshanda pane maini yangu akusvika panesti pape handina kumbona kudzoka vani kwakaenda tsundokaenda muka hana kudzoka zvadare zvonazo tina akomana ona izora tudoka iri amangwana ndatina akomana pindai pasi tione kuti pasi pakamira sei mvura yacho yakawanda sei saka akomana akapinda pasi vamwe akomana vanga vasipowesa ndakwaona apinda pasi akomana akanditi pasi hapana mvura ndata pasi pana mvura sei uyati pane chinyi pane mvura ndo pandakapinda pasi mungoti ndataga ndipinda kundega ndizvionere ndopandapinda mungoti ndapindamo ndakanashuva muna chinhu mamvura asi ndakatambirwa netsinga yemari zvezvo makandirondedza pai mukati muchatanga kuita mari chaona shoma ndatodini ndandakuiona asi makandi muchasangana nebhandi remari chacho ndakatoona patsinga pane padombo pakatokodorwa so ndikana kuti itori mari yabeduyo papi ipapa ndopa ndakati akomana vatinoa ngatiatsvage chi akomana gona ngatiza nechi nemari ngatiatsvage ichiti atikapata toarwisa ndatano musatsvage ini ndesizvo ndaiziva ina ndakatemba ndakabuda shwa mungoti ndabuda mungoti ndakafonera kwamuri sekuru ndakufonera sekuru mukandirondedzera tino mwanangu ndazvinzwa zvikuru chitora dombo rimwe chete patsinga pacho ndotora ivhu ranga rarohwa ripasacho netsoka dzake ndanyokora saizvozvo mukanditonosangadza nemhiripiri nejira dzvuku unopisa ndakanira saizvozvo vananobuda panze vanaita pasi pemugoti muromo pacho ndapisire papi vandapisire papo saka ndapisa makanditi mimi chaone mhinduro mushure mazuva matatu saka ndakatasira mazuva matatu zuva rechipiri ndopendakazonzwa mukomana uyo andifonera Sawira andati uri sei uripi anza tiri kuno rega ndikubudire chokwadi chiripo ndopa ndaro tino mwake wakanga ane zvakangaita saka ndati nini handina simba pazvinhu sendakati no zvese izvika ndosaka dai kupi uzi handi nanhasi nozvitondibata pamwoyo kuti munhu ndakatoti tibetserani kuende mberi tisimudzirani ndosaka mana tai panodai toda musuku rangu tenda mwakona sekuru akamena kuti awa adabwa Rapazio. Ngasepasi. Meneyo kuti usafitika samaninge utenge mankwara mupazire mankwara mava so ndifuna kunena kuti chakuti pano wewe Nyamata ndio danena gomba yako masowe ndotenda ndimakatala gomba re kumasowe ndotenda uchireva patelefoni kuri homwe yanga kuti pari anyamata vangu vandibera woro panzi hanzi ndimakataura here kuti pane vanhu vandinoshanda navo vandibira goridhe handina vanhu vari pasi ndio vakataura izvozvo ini hana kuti ndabirwa asi ini ndega sekuona ndega zvendakaona basi ndozvandizofonera sekuru kuti pane zvaitike papi sekuru akanosanetseka ndokwanisa kuchita ini undibvesere Nyamata tichiyamba kureva ndazindikira zona dabwera hanzi sekuru achitanga kuona wakuzivai makauya zveshuwa dabwera ade achinena dzaoro hanzi muchitaura zvenyaya yegold adabwera na zvinhu zvake makauya nezvinhu zvenyu tukamukonzera mukagadzirwa nasekuru ndotenda akapita akakonza mukaenda kunogadzira ikoko ndotenda
tikamuuza kuti tochi anhu mukaudzwa kuti mazuva maviri tochimetro mukaudzwa kunzi pa 2 meters ya ichokwadi ndio pena tamutono masembusi kuti adzayamba kuona kubiri anzi mukaudzwa kuti pa 2 meters ndo pamuchatanga kuona mari aichokwadi kana kuona ichokwadi ndanga ndisina kutenda kwakakwana sezvinandazwa nekutsotswa ndasindikira anzi masikama vakuziva isekuru ndotenda sekuru so adadzaimba telefoni borosa ikandusa muchifanira homwe yasekuru ndotenda borosa ikandusa kuti yawo ikavaudza kuti ana pashure kubirizire pana anzake wanchito wake ambapata basa na anzi homwe yakaudza kuti mukomana uyoyu pane shamwari dzake dzari kushanda nadzo kana vakomana vake vari kushanda nawo vamutorera mari pasi ine ndaiuza borosa hanzi ivo sekuru ava vakaudza homwe yavo kuti vamutumbi uhu kutaura ndotenda kuti atengadi atenga kubiri zinji kwene hanzi vakabva vaudza homwe yavo kuti vatora mari yakawanda kutodarika mari yamuinayo imimi kana yamunofungidzira kuzowana pasi apa ndotenda so adauziwadi hanzi adaudziwana takukonza alibeteta mankhwara uyu adaudziwa kuti utenge mankhwara udzatente mankhwara ya awa atenga uyuwa mudzaona nakufunda hanzi mimi makaudzwa imimi kunzi chiendai munopisa mushonga mukapisa mushonga uwo muchazoona ndambudziko ravanengevakurwara papera 2 days ichokwadi ndo dambudziko racho pakazototifanira kupera muzosana ndono dambudziko rindorapi zvino ini ndiri munyama wopasi ndikauta pane zvikwasai ndamudzokerere kwadi tichiuye kwasekuru ndosamana tauya udai tisina kumbokuudzai kuti tiri kuya tichadidi chimwecho pamawani tabwera apa tabwera nendaa yekuti tozvitiya dzamudare vadzo dzafikambo chadidi ana mudzawa kuduwara ukona msarayo ndauza kuti akunzedi mankhwara ndakhadapa kubiri so anzako anchito wari kuponi hanzi vamwe wake wacho aishanda nawo vari kupi nekuti wakutotanza anyabasa wake mweyo ari kuponi hanzi mimi vanokushandirai vacho vamwe wake uyu vari kupi vamwe wacho wasarawo kumazori ava ndiwo vamwe wacho ndaishanda nawo vese vari 2 wese wati 2 uyu ndiye ndamushanda naye uyu ndiye akazotorawo ati mwe arayamba kupata basa nauyu ana chichenayo uyu ana chichenayo ndiye aratenga mbomwa dzake uyu ine ndifuna lini kuleyaleya ubvana ana sekuru andikuda zvekutaura taura hopo mudzake mudzake wakuti mukapata basa pabozi hanzi uyu mwe wacho ndewokuti mwe wake here wokuti maishandidzana kana kuti maishanda mese neuyu ane tisheti uyu ndakatomudedza ndikati angoshandidzana taishanda tese ndatomudedza kuti chizomwe wangu yatichibati pamwe chete chiite chi tibetserane tini mberi saka uyu ndiye akazonotora uyu inini asi ndakatora uyu ndiye anoziyana uyu saka inini mafa angu apana uyu ati mwe akapaka shandizana nauyu ndamvera so ndikufuna uyu nyakufuntayo apa palibe bzakudziwa apa hanzi ndikuda uyu akurwara uyu haapana zvikuzikanwa apa alright so ndinzayamba kudzithandizana naye nidzakuuzana kuti ndikuyamba kuda kona hanzi akuda kuti atange kubatsira uyu akurwara uyu kuti vachatangira papi vachatiudza so ndikufuna kuyamba kudziwa kuna muzake mukati uyu ndiyambadziwa uyu ndifuna kudziwa hanzi wakuda nene adachita tani
Kuno ndikudziwa kare. Hanziwo ndikuziva zvakaitika but ndikuda kuti iwo atange kutsanangura zvamukuti imi mashandidzana neuyu but ngavataure kana kuti imi mutaure kuti uyu akatanga sei kuti zvisvike pazviri apa. Ini sekuru ndakaona mukomana uyu muzukuru wangu mwana watete ndakamutorawo kuti handi iyo kugomba uko tindodini. Ukatenga kawarara kaini. Ai makatora mbavha kaini. Ukadziwa kare. Mamuchitoziva kudhara kuti imbavha. Tandisingatimbozivi sekuru kuti imbavha. Ndatotiwo ndiri kutomubatsirawo. Tisingatimbozivi kuti imbavha. Hai mulibe baba oro imi kushamba imi. Hanzi makamese godi mini iyeyo. Tina sekuru. Mulibe ubera uyu ambagura adabera kugura anambabera kugura kare. Hanzi kudhara makambobira vanhu vanotenga gold vai mimi. But mukuda kuti zviramba zvei. Mushinamisa kuti tikufuna kugurira golide izinji mukapera kubiri kutengera toda kutenga kwauri gold kana kukutengera gold rakawanda. But makamubira mari munhu iye. Iye ndiye akatondifonerawo iye muzukuru wangu kuti sekuru ndaita chuma kuno. Ndikati handi tindoone chuma chacho wadi waita. Zveshuwa tiwatarichiona chuma chadi aita. Atamene ndiyada wachera telefoni amene wakuti hawauzi kuti bwadani kuno muone ndachita ndarama isinji mashi. So amwe adazambobwerawo. Ndokuzwa kubva adachokera kale nawo moda umweyo. Ndikulewa apa kwakulewa uku kwadaba kumweko kwandadza konzerako. Adachokera kale kutenga akamba basiwa kubiriza wantu kufuna kugura oro. Pansi abadziwa akapita pansi abadziwa kupata basa. Wakambire imi manzi mukuudzwa nasekuru kuti mimi nyaya iyi hamuna kuitanga nhasi. Makabva kare muchitobira vanhu asi pasi mukapaenda pasapa munotoziva kuti iri bhanderi ibhanderi remari kana kuti akuda kusvika asi munotoita midzi dzekutoziva imimi kuti apa takusvika pabhanderi remari. Saka nyaya iyi hamuna kuitanga nhasi makatobva kare muchitoita nyaya yekutsotsa vanhu yekutobira vanhu mari zvekuti vamwe munovati tikuda kutengerai gold vamwe muchitongotora mari yavo muchingoda. Sekuru ipapa apa tinotaura zvishuwa chokwadi kuti nemuzukuru uyu iwe muzukuru wangu sekuru taimatomubatsirawo iyi muzukuru wangu ndatambura naye muzukuru iye taimatomubatsirawo. Atafuna mutandisembo yoko dzose ndibapasa mirandu vani ndibapasa mirandu uyu ubvana uyu ndi adabwera pano swabwera pano namusa ukapita kuyo kwakonza kana wakonza udzabwera pano ukaona twakuona. hanzi moshaisa nasekuru wakupa imimi muridzi wegomba. Imi makauya pano mukaudzwa nasekuru kunzanzi kana waenda ukagadzira uchaona izvi neizvi but ndimi wari kupa mhosva yese. Iko vari kuzika ichokwadi ndozvakandiudza chokwadi asi munhu akazotora izvi handisiri ndakazotora chipi ndosaka mwana ndauya kudai mhosva inoende pamunhu haende pamuti ndiri kutambira sekuru ndikudziwa kuti mirandu yemukupasira pano so mirandu ndikumpasira maboni ndinamusa bzakuchita wonse ambabwera ndikakonzera vantu bakonzera bwino bamusa ukafika uchititene pai tene pai. Ani mushandiro kupai ndikuti vanhu vese vanouya panapa ndotovaudza kuti ukasvika unoita izvi neizvi asi imi makaudzwa zvamakaudzwa. chokwadi umwe pomwe
padachita zvintu izvo telefoni adaimba achidzarewa so adaponya basi. Hanzi mimba makaudzwa zvekuti muite makaenda mukanoita zvamakaudzwa mukazofona asi pane pamakapotsa. Uyu adaponya pakuti tene payo adareva kuti ndinanja basa 4. Hanzi pamakauya kuna sekuru makataura ndinowashandi 4. So pa 4 uyu pakaribe hanzi pa 4 makataura kuti ndinowashandi 4 but uyu hapo ichokwadi maonera vanhu ichokwadi angasipo shadida adadzachoka kupona. hanzi uyu makazomuwana kupi? Uyu ndiye akazomudedza ndakuda brasta kuti ndione brasta pasi ati adachemerwa na uyu ana ya ichena. So hai kuna kutadule ndipo ndikunena uyu mara ukalipana mankwara uyu mankwara adadzamudza kuti tenga dzakuti umange utete ndopasa misara. hanzi mushonga makaudzwa kuti chitora izvi neizvi neizvi mupise izvozvo zvacho ndo zvakupengesa uyu. ichokwadi namudzake uyu akalipa bosi. hanzi neuyu anishete yewaitu vangu vari pamwe chete vanotozivana ukuti munzako umweyo ni munzako lini uyu? hanziwo kutaura kuti uyu ndiye mumwe wangu wandakatanga kushanda naye wandinozivana naye kana kuti shamwari yangu but haasi mumwe wangu uyu mumwe uyu akurwara nga uyu akufuna lini? hanzi iyeyu pachake uyu haatokudi So iyeyu pachake uyu haatokudi da akamfuna dada Musa dada uziwa na mzake uyu. hanzi dai uyu anga achikuda ani tishete waitu anga dai akakudza izvo akaudzwa nemwe wake iyo muritakurwa bafutukoze kuti ada uziwa chani hanzi ngataure akuse binanga alibe kukusa baba kutozviziva ngataure kuti akaudzwa kunzi kudii. ini akandiudza kuti sekuru ndaona chuma reva chadidi chiri pamtima pako. hanzi taura chokwadi chiri pamwoyo pako chawakaudzwa nemunhu akurwara nekuti ndiwe unozoipinda apa chokwadi sekuru nekuti iye akandiudza kuti sekuru ndaona chuma icho ndinacho ngati wachitora kupi kanzi ndachitora kujumbo maini saka wapira umwe wangu kaiwe zvikanzi ndabuda nacho abva anditaridza chuma chiyechi leva bwino usagope nyatsutaura chokwadi musatye aibva anditaridza chuma chiya kati saka wapira umwe wangu kaiwe saka unoziva here kuti unogadzirwa iwewe akanzi kana sekuru andombogadzirwe nini kana chuma iyi andingogadzirwe ndikati it's okay kana uri kuramba zvako kuti augadzirwe ndibe chakureva uyu. hanzi hapana chamukutaura papo zvimwe zvese zvamukutaura izvi mabhatani akupesa zvachitika kare. hanzi maakuona nekuda kuti zvaitika kudhara izvi uyu adataima achitoreva kuti pada zoti ndachita so achiimbirwa telefoni ukubvana anotoreva kuti saka batiguriseni titave. hanzi mimi pamakaudzwa imimi kuti ndawana zvakadai makatotaura tingatitengesei tirove pasi muchitoda kutonzvenga futi umweonye apa nhasi makutaura nekuti uyu akurwara alibe tima telefoni hanzi hamuna kudzima foni iyi tima makadzima zvishu akadzima lero muri pafoni hanzi nhasi muri papi uraiti pamakadzima foni pacho nhasi muri papi maitimi mukadzima foni zvapera but nhasi muri papi tikutoona kutoti matsiku mangasi adatima foni hanzi mazuva mangana makadzima foni imi 1 week ati umasimana akunama ndozvitia afuna unama ako
aufuna dzimwe wanoita unge munopenga muno mimimi but usanamisire kudwara kauya kudwara ufuna kudwara muda kurwara iri aiwa kwete se hanzi chirega kuti makadzima phone 1 week makadzima phone 2 days ndokutaura ufuna namisira kudwara auya kudwara kurwara nekudwarisa mukuda iri ndokurwarisa kwete se kwete se azviona sekuru dzibvunzo sekuru mbafu atafuna kufunza mbafudza anzi bvunzai zvenyu imi mataura kuti uyu pachuma chaakatora akakuratidza yanditi ichokwadi saka chuma chacho chiri gold yacho iri mubhego hanzi gold raakatorera ava vanaro ririmo mubhegu hachimera tenga kwaavo chiri pashtom alini nacho vachose toti hanzi bvisaitoni saka imi makazoziva sei kuti munofana kuuya kuno kuna sekuru Sinaro? takazoziva tambofamba. Okay. Muchida kubatsirwa ikoko. Zvaka makasikonzi chi ikoko? Anza chimboendei pana sekuru Sinaro. Umbonzi. Maiudzwa nani izvozvo? Tayo kuti imbofamba. Makaenda kungani? Takaenda kwakawanda. Asi pamakaenda koka ikoko maida kuno makanga musingade here kunovhara kuti uyo wabirwa gold akunamisa akatamanga kutofunga akada kuvhara kuti unzake akapora aone kugulisa azvamuneba waitoda kuti ava vakenga mhanya kuti vavhare kuti mumwe wacho akapora uyu waone kutengesa gold. Ulibedza imbira foni uyuwe alibedza imbira mnikichiro anza muna kuzofonera here varidzi uyu wemhosva takazofonera anada imbira telefoni ma kilograms manganiwe ma grams mangani and ma grams mangani kg mangani 2 kg and 2 kgs saka zvangachitaura sekuru kuti maiziva kuti uyo atora chuma ichokwadika asi muri kuti uyu ndiye chete akatora akazoya nemi kwamuri sekuru arikutaura kuti makanga muchizviziva imimi kuti uyu ari kutora gold kubva pekutanga musingade kuti mumwe azviziva ichokwadi here taura ichokwadi kamunamisa kuchita uya zvese zvakuraradzwa kunama basi hanzi imimi kunyepa imi zvese zvekuti uyu aba gold zvese zvekuti uyu akaita zvakati mamuchiziva zvese maitowirirana achitokuuribetesa meseri munopisa meseri hanzi hamuna kunopisa mese here gold takandopita tese saka mamuchiziva uyu ndamuza uyu nowembare uyu ngwakuipa uyu angupaya ukufa mukunzwa here mimuridzi wegomba kuti uyu chero maiti hama henyu kana kubva nhasi muzivo kuti uyu haisi hama henyu uyu anokupaya uyu anokuurayai munhu uyu ndazviona sekuru ambotaura futi kuti akasike kutanga muchibira ushu muda kusunungurwa here kana kuti kwete taurai chokwadi because handi makuzviona kuti mwenye ari kurwara ndozvataura nesekuru mukasataura chokwadi kuona mvuto yakushamba vanatenga kobiri zinja nekubira wamba ndoja kuja nemba patarini basa hanzi kunzvimbo yekushamba kusekuru vakunyatsoona kuti makatora mari yakawanda but mune muchingodya but haizina zvairi kushanda ichokwadi zvitaura sekuru ichokwadi uribetengera bhaya kobiri hanzi pane munhu anotenga gold hamuna kumutorera mari iri apo kwete sekuru atambomutorera mari mulibe upasiwa kobiri kuti mukugula golide mukapitiratu mukaija kobiri asi kuti ari muzukuru wangu iyoyo but pamwe ndiro irori but
kwete atombotora lomwe kunze kwairo riri ndiri kuona izvi atadziwa kuti mene basi adapatari palibe linango apa anzi papa akatoshota rimwe apapo uye angoreva zvinhu ndidzorini anzi zvamukutaura zvisirizvo yakuona kuyesa hanzi mimi kuda kuedza sekurimi mukutoziva kuti apa pana rimwe rakashota igold inango iri kubona hanzi pane rimwe racho riri kupi rimwe racho ririko kumboko saka kureva kuti ndimweni hanzi saka mukuti ndiro rimwe chete seiro harisi rimwe chete seiro pandikureva kuti kushamba adatenga kobidi na mzake bhaya munango adamutengera sete mijonji uvana hanzi mimi mune munhu mumwe wamakatorera 7,000 achiti tikufuna kumugurira oro akapitiratu hanzi makati mukuda munomutengera gold but imi makabva maenderato zvachose iri mukutaura kuti ndiro riri chete ramuinaro panapa but irori racho iri rikunzi nasekuru rakashota pane rimwe risipo ipapapa chokwadi rakashota pana godo emozi aribe apo palibe hanzi papa mune 2 magodo aya but pane chimwe chigodo chisipo futi hapana chimwe wana pasipo saka kufuna kundiyesa kufuna kuchita ani muda kuedza sekuriri kana kuti imi miita musiye gold renyu pasabate munhu wenyu indanetsa naye batai hama yenyu iwepo ndifuna kuuza wabva ani nasekuriwo ndoda kuudza chinhu wani rekani zvamukuchita izvi ani zvamukuita zvese zvisiyana nazvo izvi mawa mudzafuna bzabwino muchidzabzisowa hanzi mangwana muchazoda zvakanaka asi muchizvishayiwa uye ada kutenga bwino uyu akakutora zvakanaka uyu bwera pano titandisane nchito tibatsirane basa ndaona pakukumba apa ndaona pekuti tichera apa iwopo paudaona kuti ndiwo ndatenga uyo watenga uyo paudaona kuti watenga ulibetani kudzamusa uyo kuti uyu adzandibira telefoni ati dzakati hanzi mimi pamakaona mashedzwa neawa kuti uya apa ndaona pekuchera apa maunzwa ipapo pacho imi makazodii kuti pamakazoudzwa neuyu kuti izvi ndo zvandaita makadi kuudzawo uyu muridzi wegomba muchiuziva kuti munowirirana kuti panapa ndazoona zvakati nezvakati apa kakanganisika sekura nguvana uyu ana mtima taira telefoni uyu ana mtima wakuipa uyu mtima uyu ana mtima wakuipa uyu hanzi mimi mune moyo wakaipa undibvesere andinzwisise uyu ni mubale wako lino hanzi mudzisise uyu azama yako chiti tibetserani upenyu adarekatani kukuuza kuti ndaimbirwa telefoni nauyu hanzi sei asina kuudza aonerwa neuyu kuti todai handina chendakatoziva asi ndakatozviona iyo zvinanyatsozione vision yachese kuti aiwa tsitsi dzinotitsirira ndati netaso tisimuke tese tisaona unoseke mumwe ukona horo iyi ndofuna kukuza horo iyi palibe inanga ndopakalina chitukupo chakuti ukwerere zvanzi goridhe iyi hapatorina imwe asi ndopanga paine kusumuka kwako kwokuti uende mberi chokwadi tozitaura anzani mukomana ari kurwara zvanzi anonziani timotani Timothy James anogarawo
anogara kushamba ikoko. Wapa uyu kumthandiza timthandiza so ndikufuna holo inange wene pavani iwene pano hanzi uyu nasekuru ndogona kumubatsira ende ndinomubatsira asi ndikuda kuti rimwe godhi racho rakashota apa pagodhi rabuditswa akudziwa pariri mumweretu. hanzi uyu ane hembe yewaitu ane tishite yewaitu ndiye akuziva pariri. Ndokumbira kuti mubatsire sekuru. Nimuthandiza tani iwepo watenga iyo horoyo wabweresa ndio kadako yapedza apa. Apo inango wabisa ukubwera na zvigodo zviviri. Na apa wakubisa yo kuti mbare wako. Hanzi ndombatsira sei iwewe ndiongo wakashengeta zvinhu izvi. Makanopisa mese asi nhasi waya nemagodo 2 but magodo aya sekuru wako waona ari 3 asi apa iwe uchiti uyi hama yako but ndiye wauri kuvanza wacho. Pamwe futi auda kubira anorwara wekuti akuzomudza kuti ndakaendesa 3 iye aiziva kuti asara nechimwe mumba usho. Hanzi unogona kubira futi uyu haasi kuziya kana abatsirwa uchiti mubatsirei but uchazomuti zvese ndakaendesa kuti urapwa. Akusi kubaku masiri kuti chigodo chasara chichi ndiko biri zinji podugura makaro 3. Hanzi iwe wakatoziva kuti chandasiya ichi ndo chine mari yakawanda zvekuti ndogona kutenga kana mota 3. Ching'ono kuna ibyo zvesezvo kobiriyo angura karo dzizinji. Hanzi chinogona kuita chidiki pakuona neizvo zvawabuditsa panapa but ichocho manje chine uremo hwekuti unogona kutenga mota dzakawanda iwe ndozvikuonekwa nasekuru. Apa vari kukumbira kuti futi uyu abatsirwe kuti uyu ngaarapwe. Koyo wabisira chani chinangochi. Hanzi ichi wachivigire ichi wadi kuya nacho wadi kuya nezvese. Ndichova nechimwe chake sekuru. Wachibisira chani. Hanzi apa wambochivigire. Uyu pamfunze. Hanzi imi muridzi wegomba mubvunze muridzi wegomba wacho anenge ane hasha. Akabvira kakharakhala mumaita muchimungu. Wana wakamba kare chimwe ndibira. Ndamwe uyu. Hanzi apaya uyu. Nachipamba penangwa nachisumo. Uyu mpaseni pamwana kupera. Ana mama na simba. Aya ana mama ndamungu apa ndabwera pale. Anamukata pale. ko imimi mune sheti white mauya mega nemunhu uyu hama dzake dziri mati muzukuru wenyu ava kubvunzawo kuti mauya naye ndimi muri 2 hama dzenyu dzimwe dzake dziri mukadzi wake vakoma vake vanina vake vabereki vake kana baba vake imi muri kuchengeta sei achipenga imi muri 1. Ina ndotogara naye ndini. Omwe wacho awapo. Ndotogara nayo semunhu ndakati regai uya tindoshanda kugomba. Tinda nditomusapota weni. Zvataura sekuru kuti magara maamuri kuzivana imimi muchinyebera kunotora kuti ablast imimi sekuru wake gawo. Shuwa sekuru mutaura chokwadi sekuru pane timu yechitsotsi. Uyu ni sosi uyu. Umwe ndiye sosi retu umwe. Ndotsira chairo uyu. Anotambisa fura ndi mfana uchi. Ndauyu paadachoka uyu adatenga bzvintu pasi achoka na bzvintu pasi uyu alidzi kudzaimbira wa telefoni. Chamangani mbwere kuno tiyo. Hanzi uyu paakabuditsa order pasi Goldie akatofonera ava ndokubva ati sekuru manyai kunoku ava ndokubva wauya sekuru ava. Mukafutsa alibe kuti pasi padzura mazi. Hanzi haana kuti here pasi paita mvura. Ando zvakataura chokwadi. Pamudapita mazi mudaiona? Hanzi pamakazoendawo pasi pacho makaona mvura here? Handina kuiona. So adabuda kuti tikufuna katenga kupisa mazi. Hanzi uyu akabuda achitoda kunotsvaga zvokuti tikupise mvura. Uyu ndo mabudira akaita. Uyu mabudira akaita ndamuona. Ndango mukai.
Akadaimbirwa telefoni. Hanzi anga akatofonerwa. Kuti kwera nukuno muone. Yayi kuno muone zviri kuno. So ada uziwa yakati tadara. Hanzi pakaudzwa akabva toti atapfuma. So ukoona na dai tiribe kukonza uyu dai tiribe telefonani kuna nkomwe tiribe kukonza mankhwala awade kuto kuri kuno adadara maningi afikiri mimi musina kutofonera homwe yasekuru kana kuti mutumbi uwu kutaura pana sekuru. Hanzi awa kutaura kwatitoita kuno kudai musina kuzogadzirirwa nasekuru dai watopfuma zvekuti wakutofamba nedzimotikari. Ndotenda akandibetsera kusekuru. Ndotenda ndosaka mwana ndauya kudai. Paangozwa ndikati no ngatichienda. Ndinda tadhonza kuti ngatichienda. Nekuti nini ndega ndaita nyama handikwanisi kuti ndizvipatsanure. Nekuti nehasha dzandinadzo. Handikunozorambe tichitaudza. Woro iyi. Insara pano wapfana. Umwe achabwera mawa, uyu ndi mkonza lero na mawa. So ndikufuna uyu abwere na woro inangu. Iwepo ndinza kupasira, ndilibe mtima wakuipa, upana. Uyu ndinza kukonza, yoko nchaza kupasira. Woro iyi, ugulise, ukagulisa, ndinza kuudza malipiro ya kubwera dzalipira pano. Inangu kubiri, unzadziwa. Upana? Hanzi sekuru achakudza zvekuita. Asi goti iro rabuditswa iro richasara pano. Asi uyu vanomugadzira. Asi kana iwe uchingoudzwa zvekuita chero ukaenda goti rimwe racho rokunzi haripo racho rine awa netisheti yewaitawa unofana kuya futi papi sekuru wakudza zvekuita. Iwewo paunozoudzwa uchaudzwa matengesero aunozoriita nezvauchazoita. Ukagulisa ndzakusa kobiri yakubwera nayo muno mtumba vangu muno uchidzaika inangoi uchidzaja na kupasa wanango ombagwera nawo ntchito ava ndidzakudza awirewa ndidzakudza zokuchita nawo. Hanzi ava watu ava ndozokudza zvokuita nawo asi iwe gold rimwe racho risipo apa chigodo chimwe chacho chisipo chikauya sekuru vachakuudza kuti iwe ucharipa sei asi maripiro auchaita ndekuti uchatotengesa gold rako watengesa wozouya woripira sekuru. Kana waripira sekuru manje ivo ndo vachazoziva kuti neava vachaita navo sei but achawagadzira ndiwo. So muntu wakuti podi mulungu ari kumwamba uku na mizimu yako iri pansi apa uyu ngwakuipa. Hanzi chandiri kungokuudza chete ndechekuti Mwari ari kudenga nevadzimu wako vari pasi ava ndoda kuti ungoziva chete kuti uyu ane tisheti yewaiti ndiye munhu asiri right. Uyu akutopenga uyu atori nani akurwarawo. Wese hapana chadako. Ndadzvetse zvakurevati zvizinji zvakunama basa. Hanzi zvizhinji zvaakutaura apa akutonyepa zvake but chokwadi chaicho akuchisiwa. Ona chibosi chareva chadidididi tutontu tinivayo. Hanzi ndikatarisa chinhu chiwani chaataura ndo chokwadi chaicho chaicho ndikutoona akari kadonhwe chaiko chaiko asi kadonhwekapo manje mankhwala avikira. Hanzi kana mushonga chaiyo anokuisira achikuuraya. Ndochidiya muntu adatimwa telefoni. Hanzi 2 days munhu akadzima foni but iwo chiti ndiye wangu chaiye chaiye. Ichokwa ini ndakatosara ndichonetseka kuti waenda kupi kuti ndichibva pagomba pachazviiti. Izvi zvinotosiyana ndisingatrust. Atakale padini ndipo pahoro akafuna lini kuti achoke pamenepo. So uyu akadatimwa foni iyembo akadziwa kuti ndisiye anango wantu. So apa asiya anangombo kuti amba trusta lini ambadziwa lini. Mawa nkucha anchita bwino. So akachita bwino nofuna adzalewe pomwe yekha. Hanzi uyu mangwana kana kuswera mangwana ndogona kumuita kuti aite zvakanaka azotaura yega zvakaitika. Zvitova nani.
Uyu anzalewa shadidi kuposa uyu. Anzi uyu ndiye achazotara chokwadi kudarika uyu akamubata uyu ane tisheti white. Aiwa, ndotenda Sekuru. So ndikufuna imani kukumba pamukakumba vale imani mukakumba munzayamba dzinango imani kukumba so muyambe mamaliza ibzi nindzakuzana kuti kumbani. Anzi pamaya kwana Sekuru wakuchikudza imanje kuti chimbomirai kuchera kubva pacho pamanga makasira pacho papo. Nhasi kana mangwana kana kuswera mangwana ngaparege kuwe navanhu vanopinda vachichera. Sekuru ka ndo achazokudza kuti chitanga yekuchera. Alright, ayo. Pakanaka. Tiyambe takuchosera mpepo dzavantu akubera bzinthu. Iwepo muntu akafuna kukubera iwepo mtima wako umbale vale vawe kasha. Anzi wakuda kutanga wazorodza mhepo dzevanhu vanokubirai zvinhu kana kuti vanokubirai zvicherwa zvacho zvepagumba renyu. Kana makuda kubirwa munofanira kunzwa hana yenyu ichirowa zvokutokuratidzai kuti pane zvikuitika. Aiwa, pakanaka. Aiwa, pakanaka. Ndotokirana navo. So ukadzabwera ndibe kuti zonda hawa hai uyu akabweresa bzinthu akabweresa olo inangoyi inkudza dzakuchita so mtima wako wapasambo basi ukafuna kuwapasa wapasa ndibe kuti wapase wamani. Anzi havana kutivenga naye kana kuti anyemere zvamuchawana asi uyu akaunza chigodo chimwe chacho chegold chisipo panapa. Kana chinge chauya Sekuru waita zvinhu zvavo paunenge wakuona zvinhu zvako zvakukufambira kana wabatsira unofanira kunge wabatsira chiregai kuti mubve mavengana zvokuti hauzodi kuwaona muupenyu. So ndakudza ulondaleva kuti muntu uyu ngwakuipa anza asina naye pana taimosi kuti uzive kuti uyu munhu haana kunakawo iye akutozvinzwa. Kana uchidya naye asi uchiziva kuti ndo chimiro chaari nacho. Apa koma. Ndoipa. Hanzi akaipa munhu handisoda kuzvitenderera. So ndikufuna ukachoka pano mawa ubwere pano ndikufuna kuti ukachoka pano iwopo chapita na uyo mawa ndikufuna abwerese na ngolo. Hanzi kana mabva pano muchaenda henyu pamwe chete naye but ndikuda kuti mangwana aunzi chimwe chigodo chacho chegold chisipo panopa. Uya arapa zvango sara chimutiratari. Hanzi vakomana vari pano vanosanganisirawo inini neivo vakamubatsirana kumubatawo tichasara tichigadzirisa uyu kuti anga achiita zvakanaka. Mankwara achimupasa mankwara. Mushonga tichimupa asi gold rimwe racho unofanira kuuya pano kana rauya Sekuru ndo achazokudzai zvekuita. Aiwa, pakanaka. Hatipokani napo. Uruzvinzwa? Ndozvinzwa. Olo inango tukifuna pano. Hanzi rimwe gold chimwe chigodo chisipo chacho tikuchida pano na Sekuru. Zvakanaka Sekuru. Atambwelesa. Ndibe dzakura dzisinji ninzalewa dzisinji olo inango yabwera pano. Hanzi na Sekuru ndina zvakawanda zvekutaura asi ndinozotaura zvakawanda kana chimwe chigodo chacho chegold chacho chauya pano. Ndatangwe olo ndini ndapanga mankwara kupanga ndapangira sinji kwende. Hanzi nekuda kwokuti ndikudaro nechikonzero chekuti ndini ndakaita kuti iyi gold iwanikwe bosi ndagara ndinogadzira vanhu vakawanda kuti vabudirire. So uyu ndakukonzera afunika abwera na makobiri ya sinji iye alikarapa tiyo ndabwera olo nsi nuzagulisa ubwereko na sinango kuno kobiri sinangozi patisa basa. Hanzi anga ari kutoda kuti pavakakugadzirirai imimi mungadai muri kutoya muchitaura kuti Sekuru ndauya negold iri zvakadai vokudzai kuti tengesa undipo mari yakati asi imwe yese shandisa mhuri yako iraramawo zvakanaka. Ndio yanga tasiro yangu. Ndipo vantu vose azinji uli nemuno patru
kukonzera kobiri zizinji na kukonzera kobiri zizinji kwene hanzi pavanhu vese vandakagadzirira utori number 4 yekugadzirira mari yakawanda. Icho mwai nditenda yangu sekuru ndivhurire izvende mberi atamfuna zvipite kutsogoro. So uime kukumba ndawa kuba alibe kuima angubera basi hanzi chimbomirai kuchera because vekuba vacho havana kutomira kuchera zvekuti wamuchangopinza futi vachangokubirai futi, saka chimbomirai mutange magadzirwa nasekuru kuita kuti tikamaliza izvi nekukonzere kana izvi zvinge zvapera izvi vanokugadzirirai mudzokera kunonyatsoita basa renyu zvakanaka. aiwa ipopo ndotenda ari bzinango dzokurareva hanzi mune zvimwere zvekutaura kana zvafuna kumalisa handina hangu ndosaka ndauya kuno ndinyaso kuudzwa kuti ndoita sei kuti kupere kwamazana. uyu mukonza hanzi uyo haanogadzirwa achiita musho. so tikamukonza tofuna adzawereweka hanzi wakuda twakamugadzira abho ozotanga kutaura ega. aiwa hamene imimiwo mwoyo wenyu muri kudawo kuti kusvitwe ngatauri ndichinzwawo nenzeve dzangu mafambisiro azvo nokuti pavabvakapa hapana kurijekera. atafuna kuti achite bwino azaroreka amwe abvembo namakutu yawo. hai uya sara pano nikonzera makwara chafurura para kana pachiva chafurura para akamupara kaviri katatu aimba tsuka mutima una hanzi uyo achasara pano isusu kusanganisirwa inini neavo vakamubatawo nevamwe watinawo pano watinoshanda nawo tomubikira porridge. kana abikirwa porridge kana amwa kaviri kana katatu kureva kuti anotanga kunzwa mwoyo wake uchidzokonoka. Saka kureva kuti kana wadzokonoka pamuchazoya imimi anofanira kunge akuchiita zvakanaka zvokuti munenge makutaura naye. pane mutima kumenya hanzi hana yake ndo iri kurova zvokuti haasi kutoziva zvikuitika. timabasa muti kuti afunde mtimawo hanzi zvinopa munhu kuti apenge imwoyo. so tirakonza pai kuti tenta hanzi paakati paipisai uchitenta vale ukatenta mwoyo wakeyo. hanzi paakakuti pisai mamuchitopisa mwoyo wake. akumva naye apo ndiri pedza kura zvizinji nenzareva tempo yakuti uya kana bwino ndofuna yadzayamba kurara yaika chinangochi chabwera. hanzi ini handina zvekutaura zvakawanda but nguva ichakwana yekuti ndizotaura kana iye achinge adzikama, asi ndokunge chimwe chacho chigodo chegoldhi chichauya. zvazvitatu ndozvinyatsotaura nyaya yacho. ndichatomusiterana naicho kusvikira nacho tese kana zvinango dzakurara hanzi mune zvimwere zvekutaura. haini handinako ataribiri ngoti zvangu zvifambe zvakanaka chete. afuna basi kuti zvintuzvo chinangocho chibwere mwoyo adzakale bwino adzarewaleweka. tapa hanzi zvakanaka nasekuru. right uye akuda kuendeswa kupi uyo tikienda naye mukati tumupikire para ikire porije zvakuti anorarere mukati macho anoda kusunga datosungiwa asi ha mukamfura panafika katatu fika pachibese khala ako khala pansi so kule ali ako ndo mutsamunesa kana katipo dzamba rara panango muuro ofembesa titangenewo vasemwa kuti afembe pakunangwa kanga kulimbise kuchita bwino tenga mukhala yakufembesa yale. okay hanzi munazive mimi torema mushonga wokufemba uyambe kumpasira indu kukonza bzinango mulungu asikuda kutobata kungotarisa chete
Mulungu ngasadala umwana. Asi zvakatotota. Bzvikende apa. Uyu akumana. Imisekuru wacho bata kwa. Semba. Apa mukufembesa muromo kani? Amusukisa muno. Ngora. Jachita ndikana bafuru yopara. Opa sobo. Ngora mpodela. Acha pakati. Hapana. Mari yako kajoiga wamuda kunetseso. This is Yabuda TV, Hakudima CV, Sly Media TV, and Sport and Dream Street in Azona and Upper News in Daka Wandro name of Vusi, Sly Media TV, Mandi Chinjira ang my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, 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 Kuchinja vision ya mageto youth, Kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly.